Makadi. So they say. Anyways, I don't know more than I told her. Commandman. Say she don't tender nowadays. Sha. Shiriko sha. Hapana. Udandite sekule kudantadza kutaura nevazukuru vake. Vanofamba nenguva vaisiya. Kudhara ndakaenda kuZimbabwe ndakagara nevanhu so vaikona kupedza nyaya pasina kana chandiri kuziya. Slang yacho inouya fast ka ichibuda fast futi. Because hapana vachanogona kutaura zvisina kana nebasa rese. But zvichitoendeka vaiziya. Handikoku. That's why you don't sometimes that would mix up neshidiki because vachikuru vakutoita vanenge kubohwa kavanako. Because anenge achikutaura kuti ucharoora rini wadiwa dai aiwa toda chidiki vasikanitse kutaura navo, you know. Ndoka upenyu kacho vaiziya. Yeah, but zvinhu zviri kuchinja maharare. Saka wangomira chete ka zvinhu zvakawanda zvinokupfuura, especially kana uchigara kudiaspora kuno. Unogona kungosvika kana mari yaungaonayo isingashandi. Utotaura kunzi hasha Germany mari iyoyo ndakapedzisa kuishandisa last year. Handiti munoziva makore acho ekuti unongomuka unzwa kunzi mangwana gauro deng yaisutorwa mari. Saka unofanira kugara ungori jacked up waiziya. But anyways, nyaya iripo ndeyevafana vanorova Mutoriro. Yakunzi Nhoda mazuva ano Nhendhedhe iri kupengesa zvekudaro, you know. Ende vafana vacho havasi kumira, ende zvavanotaura futi zvinonaka ka. Ende ugara waziya futi, igara uziya kai kuti wakaenda one base waenda mabhesi ese. Zvanofanira kuti ukaenda pabari musika ubva waenda kuirenkini ibulawayo, same thing but different geographics chete. Zvaunenge uchinzwa ikoko ndo zvangofanana uko. Sometimes language inogona kusiyana but zvikutaura zvimwe chete nezvinenge zvichiitwa. Saka hapana vari kurova bhaubha. Unonyatsoshaya kuti kana mari yacho unoiona bhaubha inodhura. Changara pa 3 dhombi half gram. 3 aiwa half gram is 5. Aiwa half gram is 5. 3 dollars ine kazita kacho pandakakanganwa manje. Gram 10. But otoona munhu 10 US ka. Only that kuti vanhu vacho havanyanyi kudya stereki, but vanotsvaga, but vazhinji vachembavha. Chengetedza foni yako kana uri padhuze nevanhu vanorova Nhendhedhe vane Nhoda. Because vamwe vanotopenga zvishuwa. Vanonakidza kuswera navo, but zvinenge zvichibuda musoro mavo kana mukanwa mavo. Vamwe vanotorova smart. Kutoshamisa kuti ko munhu chii futi. Very intelligent guys. Zvazvo zvekuti vanhu vanotaura kuti hakuna mabasa, that's why vanhu havafanira kuita madrugs, ndezvekunyeba zvezvo. Takatobva kuZimbabwe tisina kana mabasa. 5 years wabva kuningi. Imagine 1990. Mabasa kwangu sina. Vakoma vedu mabasa kwangu sina. Tichitengesa musika. Saka iwo wakada kublame government or society kuti hakuna mabasa iwa, zviblame iwewe.
because vanhu vane mari vakawanda kuzimbabwe havashandi, vanotoshandirwa kana kuti vanozvishandira. Vachinzwisisa because nyaya yeslogan yekuti hakuna mabasa, hapana. Zvinoenderana nekuti futi unogara kupi, so nekumbari ungoisa adresi kuti kumbari zvichakagara kuti hauri wani. Ndakambogara kuno kucanada kunonzi kujane Finch, ndakagara mustreet inonzi Triford. Vanobvunza kuti main intersection yako ndeipi paapplication, ungonyora kuti Jane Finch basa hauri wani. Taitochinja wototaurwa nemunhu anenge achikubatsira kunyora CV yako, resume yako, kuti nyora Jane Stills kuti zvibude. I'm quite sure there's a lot of people vakapinda experience kana kuchikoro chaiko wadaenda magroup schools kana naMount Pleasant kana naChurchill kwekwe Prince Edward Allen Wilson, watopiwa adresi yemumwe munhu kuti upinde pazvikoro izvezvo. The only time pazvakanyatsopinda chaizvo zvisina kuchinja adresi was 1982, pakabviswa usarura ganda the honorable president, the late Robert Mugabe Hwezha, pekuti varungu vanga vakudzidza nemabhoyi. But manje even sometimes kuti uwane nzvimbo paUniversity of Zimbabwe uchigara umbari mawani, unogona kufanira kutochinja adresi yako kutoisa kana adresi yekuaketi yawo kana mumabhoreni zviriko sha. But aiwa, nyaya yandiri kutaura ndeyekuti ngatifambirane nenguva. Kuno chaiko wapana vanotaura zvisikanzwike futi. Vanotondikudzawo kuti elder but vachinikumbira fodya. Nditofamba nepaketi yefodya imbogaya sha. Kuti undotenga fodya yekufamba nayo mhomwe napandipute fodya. Because nesikade kunetswa nevapana kunoko. Apa mbanje yakutengeswa mumashops. Utopinda mushopu wotonotenga necredit card yako wobuda wotoenda. Apa ndo vanhu vacho vakaisa marules and regulations kamaBritish. Canada kandei maBritish. Iko kuAfrica kwedu kuZimbabwe koko uonekwa nekapisi kambanje wakutosungwa kutonobhadhara faini kana dzakawanda wakutoenda kujeri. Saka izvozvo izvi zvekufadza njere zviri kwese. Kuno kwariko vanotopengawo. Zimbabwe vanotopenga but ndongonakirwa netumasasi twawo, that's why uchiona sometimes uchigara nawo. But anyways, it was just something that ndakonzwa zita remutoriro hanzi Yakunzi Nhoda. Vapana vacho havana kumira beautiful. Anyways, kawani.